Hey, tinokuchinga midzai nemufaro. Ndini ndinoitwa iye Ronnie Mudhindo asi vazhinji vanonditi Vazvamburiiiii kuri madunurirwa. Taida kuudza mafans edu kuti chapfungaira. Damba refu redu idzva ravanga vakamirira kwenguva refu. Rinonzi iro dhara hari mhanyi. Rave pedyo nekubuda. Saka tine mutambo mukuru musi wa25 March kuBoksburg kuEkurhuleni Hotel. Kwatiri kuparura damba refu iro rinonzi dhara hari mhanyi. Saka tinotenda chaizvo kune vemukuru vari kuti supporta kuti zvinhu zvedu zvifambe. Ndofunga vakawanda vachange varipo vana chegora, vana rasiwo chegora vatinenge tinavo. Pachange pachiitwa zvakasiyana siyana ende vanhu vese vanhu vachange vachizvambura zvekuzvambura zviya. Vana mukoma shuga shuga vanenge varipo. Saka manager vedu vamangezi tinokumbira kuti mudziwo mafans edu kuti zvii zvavangatarisire kwatiri kuenda kuBoksburg musi wa25. Akomana ngoma maizwa, huyai tirove ngoma, huyaika. Huyaika. Tichange tine vaimbi wakawanda vanenge vachisanganisira potse potse vaimbi ndo achatozadza ground. Saka huyai tiungane, tichange tina vana shuga shuga, vana mukoma chigoro vatinawo pano, tichange tinawo ikoko. Saka huyai tisangane musi wa25 March uno paBoksburg paEkurhuleni. Yes. Rasewu, tsanangurira mafanzi edu kuti chii chavaa chavari kutarisira pamutambo mukuru uri kuuya uyu. Boga boga pa Boksburg EkurhuleniMusi wa25 tinenge tiri tichisapota dhara redu Ronnie Mudhindo wamunoziva uye ari patongai apa ndovatinenge tinaye takabata waya munhu wese ngaauye unopinda ugonzwa tinozviita isu vakomana tiri pano pano paSouth Africa tozviita extra kings inenge iri pairi t ndatenda zvangu tinotenda mukoma Armstrong. Kumafanzi edu tirikuti isusu huyai neuwandu hwenyu ende tinenge tiripo tichazvambura kusvika mai vapopota. Tinokutendai nekuti tsigira kwamuri kuita albhamu rava dhara hari mhanyi ende dhara munoziva kuti ragara hari mhanyi ende dhara harifi rakamhanya. Apo rakareba kuti ti aiwa tinozvifara Vazvamburiiiii zvamburai vasati vazvinzwa tiri kuparura damba refu dhara hari mhanyi.